zera renyu mama. Tinotarisira kuti munenge mune vamwe venyu vanosapota ZanuPF nekuti vechikuru vezera renyu vanosapota ZanuPF. Inini sei makachuza kuenda rimwe divi? Ini muchindoona kudai. Ndakachuza kuti ndoda kuenda kuna chamisa ikokoko. Because ukaona munhu nhasi anosapota ZanuPF, munhu yakutoda chiremba. Hello guys, welcome back from ZTV. I hope you are good. And if it's the first time you got to be here, I will feel free to subscribe or like my videos and turn on the notification bell so that when we upload another new video, you will be notified. Guys, nothing no end up better than a bachelor test. Guys, I don't know what the 23 August is going to be like. Because the Python now, ya gogo na kule, paruko sekuleta zvakanyanya matrenda zvokutodaro. Apo paita gogo ava vabuda vachitaura iwo kuti hanzi ndofunga guys tisetongosa kuti munhu ikodzero dzakwe dzokusarudza bato raanoda zvisina kumbunyikidzwa kana kushorwa asi tazoona goga vabuda ivo vachitaura kuti hanzi munhu anotsigira bato reZanuPF hanzi anotoda chiremba zvabva zvaita kuti vanhu vakawanda vati vamwe vachakona kusvika 23 August nemashoko avari kutaura zvinova zvinhu zvisingatarisirwi kana kukurudzirwa guys ndofunga tisetongosa kuti zviri hazvo kuti vanhu vanonyomba mapato akasiyana-siyana asi kazhinji kazhinji hazvizowanzi kupera zvakanaka ukuwo kule vaenderawo mberi vachiti isusu chatava kungoda hongu taneta nemusangano uyu asi kuti isusu chatava kungoda akungoti mukomana apinde zvinongoti sinungura mwoyo yedu nyange tisina chatiyakwanisa kuita zvabva zvaita kuti vanhu vakawanda vapawo mafungiro avo vamwe vazoenderera mberi vachifunga kana kuti vachitaura kuti senguva inoyo tatarisana nayo inei vanhu zvakadini kuti vanhu vachengetedze runyararo kana kuti munhu azvisivire pachaisa vhoti yake nokuti kwaavhoida mhirizhonga nokuti vanhu vakawanda kune makesis mazhinji ari kuitika mazuva anaya nokuda kwokuti ukataura kana kuti ukazikanwa kuti unovhotera bato rakati unowanikwa uri munhu unoshungurudzwa kana kuitwa zvisakafanira kana kusambotozozikanwa kuti wakaenda kupi panguva yatatarisana nayo isingari kupedzera nguva zvionerawo pavhidhio iri mozondodza zvamunofunga mucomment section. Chamisa Zimbabwe Wese yati chamisa nyika yese yati chamisa Zimbabwe yabvuma kuti chamisa hoye pinda mukomana asi inimi nezera renyu mama tinotarisirawo kuti munenge mune vamwe venyu vanosapota ZanuPF nekuti vechikuru vezera renyu vanosapota ZanuPF inimi sei makachuza kuenda rimwe divi? Ini muchindoona kudai. Ndakachuza kuti ndoda kuenda kuna chamisa ikokoko. Because ukaona munhu nhasi anotsapota ZanuPF, munhu yakutoda chiremba. Akutorerwa madhokota chaiye kuti anyatsoonekwa kuti pfungwa dzake dzirimo here. Because ZanuPF chaicho yaparadza nyika. Vanhu vari muZanuPF madhara aya anonzi ana munangagwa wambavha idzi dzaba. Imbavha dziri kuba zvese zvese. Magold mafia zviiko zvakadii zvakasiyana siyana. Mariyabai, makashama, hamuchina munhu, chipindako mukomana, kumanyise mhani, uri MP wedu mhani, ngapinde imomo, maiwi, unenge zvode kunaka, toryo mukaka nouchi, maiwi.